Ladies and gentlemen, tadzoka nawo muvhangeri Marufu nasizwa resabata nofunga pa uchazoona video iri unogona kuona wamusi weMonday kana wamusi weTuesday. Saka tiri kumamisha kumaminda tadzokera kakumaruwa mvhangeri. Wateresi. Yes. Muri pese baba. Tinowanika kwese. Ishwanga. Azi neBhayibheri Jesu wakanga aina wateresi wakanga vachimutera. Saka tinofara noti human beings always repeat history. Yes. So we are excited to kumamisha, as you can see. Perfect environments. I think I also love these environments. It refreshes the mind. You can also unzwa mhepo yaunongochi fema uri kunoko. Kune mhepo yakanaka sterek. So we are excited Zigo. Uri musi sabata. Yes, we are excited. Pamunoisa mharidzo dzenyu dzese dzamunotaura about kudzokera kumaminda, handisaka munzwa muchitaura about mabhera emombe, kunzwa mabhera emombe makusipinda achiti ngende inave kuti hamuna mombe here kana kuti vhangeri harisati rasvika zvavoi. No, we believe in everything, but you know, if you are preaching to everyone, you don't want to burden the mind for men. Yeah, both I think in my projects emombe, I'm a projects maombe. I don't require a lot of time to invest, but I've also preached I've also preached I think my projects are easy to start. When I'm on to go in a lot of capital, so I think this is that go pila maziri, but atanga it smaller things, but to grow, of course, kuenda kuzinizo. Even muri mukanga wapinda na kuchitamikira kumbeu. Finally, you hear your mind with your desire saying, I now need the beast. Yes. Develop beast tango, and then Shandira, and then she swift cows. It's not going about the river show. So that's marvelous. Okay, nyaya tinonyanyotaura nhasi panapa, of course pane zviri kuitika zvizhinji, maprofita ari kusungirwa mhosva dzine chekuita nekunzi kubata chibharo, mhosva dzine chekuita nezvepabonde uye mhosva dzine chekuita nemadhiri. Saka we want to talk about the position or the moral standing of a preacher, a man of God, whether the prophet, the pastor, the evangelist, in relation to now the sexuality, also in relation to now the madhiri. Ndo nyaya dzatiri kuda. Miedzo pabonde mukuikunda here mvhangeri. Yes. Zigo. Because it's a temptation for every man. There is only one man I not declare on the Bible akawa victorious. Kunya said that man is Jesus. And Jesus was tempted in the book of Hebrews at all points, yet without sin. Yeah. So kana kuti kunda nyaya yezvauri kubvunza. Zveupombo panotoda kuti munhu anga aina Jesu paupenyu hwake. Kana usina Jesu, you're vulnerable. In the Bible rinoti bhuku ravakorinde vekutanga 11, I think it's verse 14, unoti uyo unoti ndinomira. Vakorinde vekutanga 10, verse 14, I think inoti uyo unoti ndinomira ngaachenjere kuti uchawa. Uyo unoti ndinomira ngaachenjere kuti uchawa. So there is possibility kuti unogona kuwa muzvinozvi. But desire Mwari, Bible kuti vana vangu vaduku ndinokunyorera zvinhu izvi kuti murege kutadza. Ndinokunyorera zvinhu izvi kuti murege kutadza. Asi kana munhu achinge atadza, anofanira kunzwisisa kuti we have an advocate before the Father. But mfungo yaMwari ndeyekuti tirarame tisingatadze. 1 John chapter 3 verse 9 inoti mumwe nemumwe akaberekwa naMwari haaite zvivi nekuti mbeu yaMwari inogara maari. Haagone kuita zvivi nekuti akaberekwa naMwari. So Mwari haadi kuti tirarame muzvivi. But of course, Paul anotibvisai pana Hebrews chapter 12. Anoti ngatimhanye munhu angemutange yatakasirwa. Tibvise tuzvivi tinongotinamatirira. So we should fight hard through the power we get from Jesus. Kuti tibvise zvivi upombo wakaoma bhoro. Tiri pana Jesu. Jesu takanzwa kuti he was tempted at all points but yet without sin. Asi matemptation atakaona aJesu, one yange iri kunzi ndinokupa zvese zviri panyika izvi, jamba une nzara, handina kuona paakatemtwa nebonde
kana kutemtwa nemudzimai akunzi anonyazosimira kana pakanzi mwanakomana wemunhu idya ndezvako izvi hapana patakaona achitemtwa achikunda. Aiwa iwo unopaona kuti hauna kurawa ba. Aiwa ndepapi neti sina kuzvinzwa vaimutyire here mwanakomana wemunhu. No, Jesu anga ine temptation yanga iri so terrible more than any other temptation. Number one, you find temptation iri pana John chapter 8. Jesu akasangana nemukadzi chifeve akauya abatwa, ende Bible rinoti varume vese vakaenda. Jesu akasara naye vari 2. Angadai akatomuti shamwari, ndozvatinoita izvi, famba neni urarame ndimukambura uchindipawo, ndoda hangu shotita ini. Ndoda shotita ini. Iwe leo uri Jesu wakatopiwawo. But now listen, Jesus was perfect. We know kuti even arumba Simon the leper, Bible rinoti mukadzi chifeve akauya nebhodhoro remusodzi, akauya nebhodhoro realabaster, nado, perfume yanga iri so expensive yagadzirwa mafragments ayo kubva kuIndia. Akaputsira patsoka dzaJesu, akageza Jesu netsoka dzake nemisodzi yakanga iri mubhodhoro, akapukuta nevhudzi rake rechikadzi kusvikira hanzi Simon the leper kana kuti Simeon muFarisi. Simon the Pharisee akati dai Jesu ari muprofita, angadai aiziva kuti anomubata ndiani. Jesu akati Simeon, mukadzi uyu ndinomuziva. I know. Aimunzwa nyaya dzake. Ende akataura akati vamwe vanhu, kune munhu akakweretesa wanhu mari, mumwe akamupa 100 mumwe akamupa 50. Zvino pakuda kudzorera mumwe akatadza kudzorera, Jesu akazoti mese maregererwa. Zvanzi munhu iye akati mese maregererwa. Zvikanzi saka unofunga kuti akafara ndiani? Zvikana Simeon uye akanga ane chikwereti chikuru akafara kupfuura anga ane chikwereti chidiki. Zvikanzi izvozvo mukadzi uyu ndapinda pamako, iwo unondigeza tsoka asi anondigeza tsoka, anopukuta nevhudzi rake. Kana uchiti iye mutadzi kupfuura iwewe, nhasi mai zvivi zvenyu zvaregererwa. Mukadzi anga iri pamberi. Yanga iri pamberi, ainzi Maria Magdalene. Fungai mwanakomana wemunhu achigezwa tsoka nepfambi, ndatiti muvhangeri parufu wanenge vachigezwa tsoka. Isabatina baba zvaikuwakamuri zvina zvatonzi chino nechino. Saka patinoda kuenda nenyaya iyi ndepekuti chino zvinokatyamadza here ndikanzwa kuti muvhangeri marufu ari kupomerwa kusafamba zvakatsvarukana, oro muvhangeri marufu ari kunzi akabata chibharo. Kano nyaya dzekupomerwa unogona kupomerwa zvausina kuita. Saka kupomerwa kuri terrible, ati akapomerwa makuhwa. But once zvikanga zvine evidence, I think wawane zvinhu 2 zvawakuzodza. Kana kuri kungopomerwa kupomerwa, nokuti vanhu vanogona kupomera munhu even zvaasina kuita. Kana Jesu akapomerwa musha, inogona itori persecution. Hanzi those who live godly in Christ shall suffer persecution. Vanhu vanogona kucreata nyaya. So panyika pana vanhu vari evil to that level, they can create such issues. Hazvina basa kana zvinhu zvekupomerwa nevanhu, nekuti pana Mwari. Vanoti I know there is a righteous God or there is a righteous judge. Mwari ndiye mutongi akarurama. So nyaya dzese dzekupomerwa dzinotisiya kuna Mwari, nekuti vose vaifamba naMwari vakapomerwa izvi zvavasina kuita. Jesu chaiye mwanakomana waMwari akapomerwa. Asi imi sevanhu vaMwari hamusi munopedzisira makuhwanda futi here nekuti kana ndaakupomerwa ndinobva ndachiti iwe uri kuti chii? Pana ari kupomera, pana ari kuita. Ndomubvunzo. Wakaita ndowatinogona kudhiskasa nezvawo. Asi wakapomerwa tinomirira kuti tiwane evidence yekuti wakazviita here. But Bible rinoti chii pamusoro pemunhu anonamata Mwari? I think today since iri Sabata ndinaro hard copy panapa. This is the counsel that is given in the Bible. Romans chapter 2 verse 21 is the kind of zvino iwe unodzidzisa mumwe unoregera iko kudzidza. Andozoti Bible zvataura iwe unodzidzisa mumwe iwe uri kuregera iko kudzidza. Iwe para verse number 20 zvino iwe unodzidzisa mumwe unoregera iko kudzidza. Iwe unoparidza kuti munhu arege kuba, unobire iko iwe unoti munhu arege kuita upombwe, unoitireko upombwe iwe. Iwe unoregere kudzidza. Hypocrisy. Yes. Kuda kutrya kurarama zvausingaparidzi. Because the gospel that saves others must first save the one that delivers it. Saka po ari kubvunza kuti iwe unodzidzisa mumwe, iwe unodi kudzidza, iwe unoparidza kuti munhu asabe, iwe unobirei.
iyo inoparidza kuti munhu arege kuita upombwe unoitirepo kupona. So kureva kuti pane zvinhu tu zvaunoona zvachakombeya. Pane chinhu chatinoti the gift of the spirit nechatinoti the fruit of the spirit. The gift of the spirit unoipiwa namweya. Vakorere kutanga chapter 12. The fruit of the spirit unopiwa futi nemweya. Saka gift yako nefruit yako nokuti zvikubva pachinhu 1 pasosi 1 hazvifaniri kupesana. Kuti une gift yekuprofita, mafruits ako upombwe. Alright. Une gift yekuparidza, mafruits ako kuba. Yeah. Zvinhu zvafanira kupesana. Because zvirikubva pana mweya. Anopa gift ndiye anopa fruit. Saka we expect to see vanhu the gift of the spirit vachiproduce also the fruit of the spirit. Saka Jesu anotaura anoti pawaprofita venhema muchavaziva nezvibereko zvavo. Saka munhu wese anofanira kupiwa nguva, munhu wese anofanira kupiwa time, nekuti zvibereko zvake zviripo zvichadyiwa nevanhu, vanhu vachazviona. Mabasa ukadyara muti nhasi haukohweyo mangwana. So let's give everyone time. With the time everyone is going to be exposed. With the time everyone is going to be seen. Mwene mumwe achaonekwa kuti akamira papi. So mazambiringa atemwe pari kato kana paminzwa, mazambiringa achatemwa pamuti womuzambiringa. Ko icho chivi chinoregererwa here? Because Bible inotaura kuti there is a sin unto death. Rinotaura kuti there is a sin yekuti hauregererwa. Munhu waMwari ukabatwa muri muchoupombwe, Mwari anokuregerera. Kuregerera kwandikuti ndekwe unoenda here kudenga, ndochekutanga. Chechipiri wadonha because wabatwa mucheupombwe ka next time atikakuteresera kuti unge uri pastage uchitaura about nyaya dzeupombwe, wakabatwa mucheupombwe, unodzokera here papulpiti mushumi. I understand kuti vanhu vanonakirwa nenyaya idzodzo zigo. Wachiti ninge achaende kudenga, nyaya dzekuenda kudenga Jesu anoti musatonga. Because idzodzo dzinosiyirwa Mwari nekuti ndiye anotonga akarurama, ndiye anoziva macircumstances. Vamwe vakapomerwa muupombwe nekuti it was a setup. Akanga asingade kupinda mazviri. Mwari achaita zamaissues ese, but teerera, hakuna chivi chisingaregererwe naMwari. Anoti kunyange zvivi zvenyu pana Isaiah chapter 1 verse 18, kunyange zvivi zvenyu zvakatsvuka seropa, kwandiri zvinochena sechando. Vanhu vasingaregerere vanhu. Alright. Asingaregerere munyaya yese. Ndikaita zvandaita ine, wana wandiregerera. Pandakaenda kuna Mwari achandiregerera. Mwari anondiregerera. Mwari anondiregerera because ndiri Mwari. Munhu ane gift of forgiveness ndi Mwari. For you to forgive is a gift that you can only obtain from the Father. Kana usina kuwana chipo ichi kubva kuna Baba, haukwanisi kuregerera. So hapana chivi chisingaregererwa. But upombwe unofanira kuziva kuti chivi chinoitwa nenyama yemunhu ichifara, nzwara netsitsi chitamba. Upombwe unonaka baba, kukambura kukambura baba, unotapirirwa baba. Chivi chinonakidza muviri, ende ndo chivi chinoparadza muviri. Saka Paul achinyora pana Vakorinde wekutanga chapter 6, anoita upombwe anotadzira muviri wake. But you must understand, anoita upombwe anotadzira muviri wake because there is a divine appointment between sin and disease. Because muviri wako itemberi yaMwari. Saka paunoita upombwe unotadzira muviri because unopinda muupombwe nemuviri. Chinofara muviri. Pane kugovana kunoita nyama paupombwe. Zvinobuda pamurume, zvinobuda pamukadzi. You share. Saka muviri unosvibiswa neupombwe. Saka uchiona kana iri marriage, marriage vow inokwanisa kudamburwa bedzi kana paita upombwe because pane kusviba. Because Paul anoti hamuzivi kuti asanganiswa nemhombwe ava nemuviri mumwe chete naye, nekuti iye akati vaviri ava vachava nyama imwe. Tinoitwa nyama imwe patinosangana kubonde. Saka vanhu kana vakadhikirira napastor kuti ava vaviri ava nyama imwe, vanobva vanzi immediately ngavaende kuhoneymoon. Kuhoneymoon kuti manheru aya vabva vatosangana. Declaration ya pastor ibva yanosimbiswa pabonde. Saka bonde rinotapira baba. Vari madzimai unonzwa kudedzera kuti daddy. Zvaunzifadza madzimai. Aveno zvakaimboonekwa mukomana wekuti fadza madzimai. Kufara havo kwavanenge vachiita, but ndizvo zvatoda kuti vanhu vaunderstand. But now kana uchidzidza subject yeupombwe under ma-false prophets, one of the weakness yema-false prophets upombwe. Atendera kuti ndikuerengerera vhesi yayo kuna Jeremiah 23 verse 14 inoti, kuvaprofita venhema ndakaonawo chinhu chinonyangadza, vanoita upombwe. Vaprofita venhema vanoita upombwe nekufamba nenhema, vachisimbisa maoko evanhu vanoita zvakaipa. Vanosimbisa maoko evanoita zvakaipa. Saka ma-false prophets saka asingafaniri kuwanikwa in the land.
because false prophets, they promote gospel of adultery. They themselves commit adultery. False prophets also vanofamba nendema. They also spread lies. Then finally vaprofita vendema vanosimbisa maoko emunhu anoita zvakaipa. Ukaverenga ndadzi vanototi Jehovha akati hapana chakaipa chakuwira. It shall be well with you. Even uri mbavha vanongoti it shall be well with you. Even uri mhondi vanongoti it shall be well with you. Even uri mhombwe vanongoti it shall be well with you. It is well, you shall not die. False prophets anoonekwa, saka Jesu achiti muchawaziva nezvibereko zvavo, nekuti vaprofita venhema vanouya pakati pemakwai asi mukati ari mapere anoparadza, vakafuka makushe amakwai. I think it's important that one understand kuti upombwe hunoparadzanisa munhu namwari. Ndikubaona. Then last one paupombwe, imimi nemakore enyu muchiri munhu wechidiki chaizvo, zvekuti vamwe vechikuru, mafundisi vaofamba zera vakuma50 60 vanoti hatingambopiwa advice yeupombwe nemunhu wechidiki. Pari pazera ramuri ndo panonyatsoedzwa muvhangeri chaizvo, ropa richiri kuita se richiri kunyatsomhanya. Muri kuikunda sei miedzo iyi? Ndeipi tactic yamunoti iyi ndo yandoshandisa kukunda miedzo yakaita sei? No, Zico. Chekutanga ndechekuti Paul achipa advice kuna Timothy anoti let no one despise where youth from. Apa ngakukereke kwari munhu anozvidza uduku hwako. So it's a command that is given. Even Jesu at the age of 12 years akapinda mutemberi akadzidzisa vadhara vakati mwana wendewani. Bhaibheri rinoti akaendera mberi pakukura achifadza Mwari wake. Jesu akaurayiwa aine age 33 years. He was still young. Jesu anakona kuwarawa, but he advised. Tese tiri kuteera Jesu anga asina kuroora muyuthi. Tese tiri kuzi tigamuchire vhangeri remayuthi. Jesu and John the Baptist were still young. So iyoyo it doesn't hold waters. Yekuti ndiani andipa advice. But pawabvunza kuti muri kuzvigona sei, hapana chatiri kugona Ziko. Hapana chatiri kugona. Vamwe havasati vabatwa chete. Asi vari kutoita. Vari kutokambura vasati vabatwa chete. Saka nyaya yechivi, one only demon tamer, one only who is able to conquer sin is Jesus. Hakuna mumwe anogona kunda chivi kunze kwaJesu. Ndiye ega akaenzwa pazvinhu zvose sezvo, akaonekwa asina zvivi. Saka hapana chidodido chatinokuudza kuti chiripo. Just receive Jesus. Yes. They grow in Christ. Pane inonzi justification process, pane inonzi sanctification process, pane inonzi glorification process. To move well, fitness for heaven, work out your own salvation with tremble and with fear. It is God who worketh in us in both to will and to do. So sanctification, trust in the merits of Christ, and indeed you are going to have victory over sin. Saka kuti munhu anobuda achiti anzi ini ndiri perfect, ine handidaro, vamwe vasati vabatwa chete. But vanogona kuva in process ekuzobatwa kumberi. So let us also appreciate Jesus, nekuti Jesu ndiye ane simba. Hanzi naBaba Guti the late, may his soul rest in peace, makore akawanda apfuura aya vakamboiswa pakaoma nemudzimai musikana anga avabata. Hanzi baba rangarira vhese rinoti flee fornication. Ndizvo upombo unotizwa. Saka vanoti hanzi haunegotiate kuti upombo unotizwa. Upombo unotizwa. Unonetsa anonzi utize bhozi nyama inohuda. Unotapira. Plus ndingawa ariko uchitizwa ariko wakuzi ndakamupa uyu akateta bhatiza. Upombo unotapira. Aiwa ndikupaona. Saka poyamba nawo yemadhiri. Ndichiri kurememba maridzo yenyu yamaita muchiti mafundisi akuwanika mumadhiri. Mafundisi akuwanika ndiamumadhiri ari kuisa mari handiti. Mbunzo wangu ndewekuti hatisi kutaura about kuti mufundisi wanewo basa raanoitawo oro zvaanoitawo kuti ararame. Utadza magwaro achiti tikaona zvekudya nezvekupfeka totenda naMwari. Hatikwanisi kuwana zvinhu zvisingashandi. Asi pane madhiri ekuti mufundisi vanenge vato business mogul. No. Tikuti isusu I calling ya pastor nde kufudza makwai. Saka Paul anopa advice. It's important for us to understand that. Let me read also mubhuku ravakorinde vekutanga. The advice which is given by Paul nezvarayirwa naShe
pamusoro vanoshanda mumunda waMwari. Kwete munhu wese. Vanopiwa pacouncil. Po pano vakorinde vekutanga 9 verse 13 na 14 anoti amuzive here kuti vanoshumira pazvinhu zvitsvene vanodya zvitemberi uye kuti vanobate basa paaritari vanogovana nearitari here. So anotora zvaitika kuOld Testament vanhu vaishumira pazvinhu zvitsvene vaigovana netemberi. Vapristi vaishanda paaritari vaigovana nearitari. Maprista this is the Old Testament system pavaipiwa matithe nemaofferings aiuya paaritari vachidya ipapo. Izvo aritaura Paul anobva pavhesi 14 saizvozvo nenzira iyoyo Ishe akarayira kuti vanoparidzawo ivhangeri vararame neivhangeri. In the same manner Ishe arayira kuti vanoparidza ivhangeri vararame neivhangeri. So I think this is a very important concept iri kupiwa naPaul. So munhu anoparidza vhangeri anofanira kungorarama nevhangeri. That's how we must live. So vhangeri rine maprinciples arinoisa anoita kuti urarame. We saw also Paul applying tent making aita matende ake. Saka ukaona wakuita zvinhu zvinokutorera basa rezvawakadeedzerwa kuti vanhu vari kuda kumunamato asi iwe kuti anzi uri kutsvaka ngoda. Vanhu vari kuda kumunamato asi vanti vanzi inini ndiri kuita zvemunda. Saka zvinhu zvese zvauchaita muupenyu hazvifanira kubvisa calling yauri kuti life. Because calling comes first and everything else second. That's why we complain kuti nguva yaida kunamatirwa, nguva yaida kuparidzirwa vanhu vari kumadhiri. So we are not called for this. We are called so that the gospel move. We are called so that also tinogona kufudza makwai aramba aine influence akashare influence. Endewo madhiri zvaari hawo by nature. Madhiri ane kakusekerirana, kakuhedhana, kakukoporana kanoitika mumadhiri by their nature ndo zvaari. Saka you are guaranteed bese panoitika dhiri it's either you are going to win or you are going to lose. Saka munhu waMwari manje akazobuda ari kwachinzi akavhara vanhu manje. Asi ndakavharwa nemunhu waMwari. Baba Abraham wavandirwa chekuseri. Azizobuda. No. Saka isifanira kuramba tiri kuno takachena so that we can also preach to those who are stealing from people. Kuti tirege tinge unoti uda kundiparidzira chiko iwe wakandirowa last week. So munhu waMwari anofanira kuramba akamira kuside riri perfect. Munhu waMwari anofanira kuramba azinaa mufanira kunge musina chamunopomerwa. Blameless. Muri blameless. Those atofanira kunge tichinamatira. Though it's not easy, it's difficult, but we must always stand till blameless tisina chatinopomerwa. Maita basa muvhangeri. Ladies and gentlemen, muvhangeri Marufu akamboita video achindiwanzira chaizvo muchecho achiti mukuona dziko akatogerwa zviri nani kudarika iwewe unoenda sei kudenga iwewe. Saka nhasi tauya nawo tikati no mapostori angogerwe nereza chete kuguzwa kutori nemabhabha anokugerai nemapanga zvokuti munonyatsobuda rakarova nhokonya. Muvhangeri patisei pano. Haiwa ndasangana nemuteresi zvakare haratuma tizvozvo aritsakawo zvekudya. But it's a better environment here. Musoro vanogeza, ndebvu vanogeza, zvese zvinochena. I think mavanga angu akunatsoona kunoda kuda kupfumbudza mavanga. Zvura nendebvu mavanga asi tinotenga they are doing blessed cards. Yeah, they are doing a great work. And I think also they've supported the ministry by just saying Mvangeri munongogerwa yenyu nguva yamada. Mukangonzwa mada kupinda mavhesi baba vatobata pawo. Iwo ndiwo uri kutera mavhesi kuti uone zvekudya. Izvo wakutora video vanhu vacha vachidadzi Mvangeri ari kuitiswa naZigo asi ndakugerwa mahara kublessed cards. So let's also support blessed cards. Mukanga mangowana time just pass through. There's a lot of great work here. I think andachena wamana hapana chokutaura Zigo chinofura ichocho. Thank you Mvangeri. Unotopedza basa kublessed cards. Tase ule murume anatsakana ipalapo. Ndakatozomuka tone. No great galera. My brother, how are you? Ndofunga muri kuona tese tiri varume. But I think it's not fair. Zvinokuradza also kupera kuita vanhu. Wasasaone pandiri. Ini ngandira kuroora
handifunge kuti ungapinda mastages ukaonekwa mumastreets onekwa wakahaga uchida kuidhodza rera ndobhiza chaiyo. But how am I brother? It's a great man, it's a great guy. Wakasimba, as I tell you, he's also a fan of the gospel. Mwara kuti mwara kuti enda Grace Cats what nasi bagate kubadala kubadala zvese zviriko pala. He's the one who paid. Yes, God bless you my brother. Mwara kuti zvakanaka.